vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages iri seiko Christmas holiday iri seiko muri kutogadzirirawo here akomana uyaika nema Christmas presents acho. Asi regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndava negore kubva zvandakatanga kugara nemurume webest friend yangu. Vakazorambana zvavo mukoma Nashi. Ipapa taifanira kuti tinge tichienda kumusha, but hatina kuzoenda kumusha. Ndo zvava kundirwadza. Ndikuramba ndichingozvibvunza kuti kusvika rinhiko me staying as a secret wife. Tiri kuno kwedu kunyika yevatorwa inova iri nyika yeSouth Africa, ende kutaura kudai ndine pamuviri. I am 4 months pregnant. Saka iye akati hazviiti kuti tinge tichienda kumusha bla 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 nekuda kwekuti une nhumbu. But I know kuti iye manje ari kunyara kuti tinge tichienda kumusha kwavo because hama dzake, even though ndisati ndakambosangana nadzo physically, but ndakadziziva kuburikidza nefriend yangu. Vaiti paya kana kuri kunzi friend yangu inenge yanetsana nemurume, vaibva vazotaura neni, so ndini ndaita kunge post girl. So now kuti vange vachizozviziva manje kuti ndakabva ndachizotorera friend yangu murume, I know kuti murume wangu ari kunyara nazvo because taitongogara tichitongozviita sisina bhudhi. Mukoma Nashi zvakaitikawo ndezvekudai so: friend yangu uyu akauyawo nemurume wake kuno kuSouth Africa, ndokubva tachizotanga kuwirirana. Takatanga kuwirirana apo patakashanda pane umwe muIndia. Taishanda tiri mamaid tiri vaviri. Then akabva azondiudza kuti kwaainge achigara kwainge kuine room, painge paine umwe muSouth African ainge abva mukubuda because vaigara muRDP. Ndokubva ndaenda kweka tikatanga kugara tose pasame RDP. Muyedzo ndopa wakatanga. Friend yangu ndainge ndakatomuona nechekare kuti munhu atori neproblem uye zvekare neshort temper. Saka ndaiti kana ndikamuona achitaura nemurume wake achiita zvechirafu, ndobva ndazama kumukansela nekumugaida kuti no, it is not necessary kuti each and every time uchitaura nemurume wako unenge uchingoita zverafu chirafu raida mukati, but iye ainge asingatombonditeereri zvachose. Ngoma Nashi vanhu ava vakazosvika pekuti vainge vorovana vachiputsa mudziyo vachiita sei. Saka pakazonyanya kuita problem ndepekuti sisi vefriend yangu vakabva vazouya kuno kuSouth Africa, but vainge vava kugara mune imwe province in which kwainge kusiri kure that much nekwatainge tichigara, even though we were staying in 2 different provinces. Saka akabva azoita chijairira chaicho kuti kungonetsana nemurume munhu mukombi, obva atombonogara nasisi vake. Aitikwanisa kutogara navo kana kwe1 week, then obva azodzoka zvake kumurume. Mushure mekunge zvinhu izvi zvatanga kuitika mukoma, ndo pandakatanga kufila like I was so much attracted kwaari murume uyu wandava kugara naye. Sevanhu vaisiwa pamba tiri vaviri, obviously mukoma ndini ndaizotanga kumubikira, kumuwachira, ende mukoma Nashi nekutomuisira mvura yekugeza. Saka nerimwe zuva mushure mekunge ndapedza kumuisira mvura yekugeza, akabva andibata ruoko akabva ati handei unonditarisa ndichigeza, otherwise ndinokwanisa kuzonyura mumvura ndikafa. Ndikasikangu ndikati mubhaketi imomo ndo mamunganyura here. Anyway ndakabva ndazomutevera, ndokubva ageza, ndikatorwawo mwoyo ndichitarisa sikarudzi yake. Ndokubva tachizongotanga kungowirirana zvimwe zvaizvo zvekuti tainge tava kungosheya mamwe majokes asiri appropriate. Apa friend yangu hakuna kana chaainge achiziva. Apa I was trusted by her relatives as well as my husband's relatives. They trusted me thinking kuti I was there trying to fix her marriage, but ndainge ndava kuita ndichiruma ndichifuridzira. Kufriend yangu ndaimuudzawo kuti murume wake munhu ainge akatodhakwa asina kana future. Apa kumurume ndainge ndichimuudzawo kuti friend yangu ainge ari munhu ainge asina kukwana, who did not even see kuti he was a good man. Saka vari vaviri mukoma vakaramba vachingonetsana vanhu ava kuzonosvika ndazopfurira friend yangu kuti iwewe chiramba murume, because as you can see kuti munhu uyu haachakudi, and I know kuti kana murume ava kudai so zvinoreva izvo kuti anenge atova negirlfriend somewhere kunze uku. Friend yangu believed it. Ndikabva ndamuudza kuti angachiudza sisi vake
kuti vange vachimutsvakira basa. Vakabva vamutsvakira basa. Apa ndaitotaura navo ndichitoti kana mukasatsvakira mwana waamai venyu basa, kunoguka anokwanisa kuzogumisidzira abayiwa kana nebanga. Apa murume ndichimuudzawo kuti munhu uyu anokujairira, dai uchitomboita uchimurova. So kubva ipapo paakazotanga kurohwa ndipo paakazoti zvemarriage ainge ava kusada. Ndakafara kane mukoma the night when she texted me and told me kuti ainge afunga zvake kuenda. I could not even believe it. Mangwana acho makuseni akazoti murume aenda kubasa, ndokubva ati ainge achirwara. Ndakamubetsera mukoma kurongedza kahandbag kake, ndikatoita ubva, ndokubva ndatoenda naye mutaundi ndikatosiya ndatomukwidza. Then ndakati ndichibva ikoko mukoma nashi, I was so excited, ndokubva ndatotengawo kabeef nei ndikatotenga nekalingerie bobo. Uyu akazoti adzoka achibva kubasa ainge aine mazistresses, but akangoti pinda mumba with the way that I was dressed up for him, ndichitomuhaga, kutomukisa, kutoenda naye kubathroom, ndikati chigeza, I want to give you a good time because ndinoziva kuti une stress. Ndokutotanga kutodanana kwatakaita. Nanhasi uno ndopamba pati chigere mukoma nashi. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Hanzi kana muchida kuisa title munongoiti why waste a good man. Yo, zvakangoma hazvo vedu we. Ya pakaipa ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava. Saka hanzi chiri kundirwadza ndechekuti I am just a secret wife. Ndo zvava kundirwadza izvozvo. Haana zvivindi zvokuti angachiudza hama dzake kuti kutaura kudai nditori nepamuveri pake. Akanditi do not do that, usavaudza, ndichavaudza inini. So I have been waiting but it seems as if munhu ari kutya kuudza hama dzake. Ya, zvakangoma hazvo vedu we. Hamene kuti muchanotarisana sei kumusha ikoko, nekuti sezvamakataura kuti vanhu ava kwavanobva vavakidzane, which means kuti as long as you are married to this man you will have to deal with your friend. Ya, zvakangoma hazvo vedu we. Rekedza iti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndine secret yangu iyo yandiinayo. Ndiri mukadzi uye zvekare ndine makore 37 years ekuberekwa. Mukoma nashi ndanetswa kani nechipoko chamainini vangu nekuda kwezvakaitika mainge muri mugore ra2011 ndo pakashaika amainini vangu after amai vanguwo vabva mukushaika. So baba vakatanga kudanana navo amainini ava. Amai vangu vakabva vazobatwa nechirwere chemoyo, then ndokubva vazoshaika. And after amai vashaika, baba vangu could not even wait. Vakabva vatotanga gara navo amainini ava vachitisiya tiri tega. So then vana banguru ndo pavakazopindira nyaya yacho, vakabva vati no, zvainge zviri nani kuti baba vange vachizotora mainini tinge tichigara navo pamba, because vainge vachitisiya apa tainge tichiri vana vadiki. So tichitanga kugara navo amainini ava vakambotanga vachitiitira utsinye, but nekufamba kwenguva manje she started liking us and vainge vava kusatibata rough. But iniwo mukoma ndakazongoti one day ndakagara ndakangonzwa moyo wangu uchirwadza, ndikatoti saka mukadzi uyu ndiye akakonzeresa kuti amai vangu vange vachizofa. Ndakati ndakagara kudaro mukoma ndokubva ndatongoenda pamba pefriend yangu. So ndakabva ndamuudza kuti pamba pedu painge pachinetsa makonzo, ndainge ndichida kuti anga achindipawo mushonga wemakonzo kana kuri kunzi pamba pavo wainge uripo. Saka akanditi tinawo mushonga but kwasara mushoma. Ndokubva azondipa zvekare nemushonga wemapete. Ndakautora mushonga wemakonzo wainge wasara uye zvekare nemushonga wemapete. Ndokubva ndadzokera kumba. Mukoma nashi ndakazoti ndabika chikafu chemausiku ndikavapakurira amainini. Mumuriwo ndoma ndakazoisa mushonga wacho iwo wemakonzo nemapete. Ndakati vava kunodya mukoma, ndaida kuvaudza kuti mainini kana musadya nekuti ndakuisirai mushonga
wemakonzo, but baba vakabva vapinda. Apa baba vangu vaiva munhu airova zvisingaite, ndokubva ndatya kuti ndaizorohwa nababa. Mainini ava mukoma vakazomuka makuseni vachirwara zvisingaite, vakaendeswa kuchipatara vakanzi yainge iri food poisoning. Mukoma Nashe vakafira kuparere nyatwa amainini vangu, but ndinogara ndichiona chipoko chavo. Dzimwe nguva ndinokwanisa kungoskrima pakati peusiku. Izvi zvinowanzo kuitika paya pandinenge ndiri kuhope, ndinongonzwa kuti mumba mapinda munhu. Pandinopepuka kudai ndinobva ndavaona amainini vakatarisana neni. Apa fesi yavo inenge ichityisa zvekuti kana kuirondedzera panapa zvinotonetsa. Ndinobva ndaridza mhere, murume anotondibvunza kuti ko uri kuchemei? Ndobva ndamunyepera kuti ihope dzinotyisa dzandinenge ndarota. Uye zvekare sezvo iye akambondiudza kuti amai vake pakambouya tsikamutanda kuvhileji kwavo, amai vake vakambobatwa natsikamutanda kuti vanobata-bata. Saka ndinotongoshandisa advantage iyo yekuti ndinorota amai vake vachindidzipa, vachindiuraya, vachinditi wakanditorera mwana wangu uyu ndainge ndakaita kuti ange achizova murume wezvikwambo zvangu. So he has hated his mom because of all these things that I have said against his mom, even though I know kuti ivo havatomborina kana chavanomboziva panyaya iyi, kunyange zvikanzi kubata vanobata-bata zvavo. But when it comes to this issue, mukoma, aiwa ndinovachenesa. She does not know anything. Ndashungurudzwa nechipoko chaamainini. Hapana kana zvachinombotaura chipoko ichi, chinongondivhundutsira chete, chinonditaimira kana ndakarara. Then pandinomuka ndobva ndaona kuti chinenge chakatarisana neni. Nhai ndodiniko vedare, please help me. Handizivo kuti ndoita sei. Dai kwanga kuri kunzi mweya wavo amainini unondiudzawo kuti toda kuti unge uchidai. Aiwa ndaisva hangu ndazama mukoma, but so far I don't even know. Handisati ndakamboenda kumasowe, ndinoendawo hangu kuPentecostal, ndinonamata ndichidzinga dhimoni, because at the same time I don't believe kuti munhu kana akafa anomuka. So I think kuti ndisatani ari kuzama kuda kunditaimira, because I know kuti God has since forgiven me, but Satan ndiye ari kupota achiuya kwandiri obva azviita sekunge chipoko chaamainini vangu. That one I know for sure. But as for now, ndapererwa mukoma Nashe. Kunamata ndinotombonamata, casting out this demonic spirit, but it keeps on coming back to me. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi inini ndiri munhu anonamata, and I do not believe kuti chandiri kuona chipoko chaamainini, asi I believe kuti ndiri kuona demoni. Ndi Satan ari kuuya akapfeka fesi yaamainini vangu achida kundivhundutsira, yet I know kuti God has forgiven me. Ameno kuti munopaonawo sei vedare kuti after waita zvinhu zvakadaro, then in your heart ubva wangokumbira Mwari ruregerero, will God forgive you? Kana kuti pane pachitoda kutoti unge uchienda kunoudza hama dzemufi kuti ndo zvakaitika, oudzawo hama dzako, uye zvekare nekutoenda kumapurisa unotaura nyaya yako kuti izvi ndo zvakaitika. I think kuti that is when you can say kuti God has forgiven me. But I don't know, ngati taureini zvayo nyaya iyi mucomment section. Rekedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Baba ava vari kuita zvekutamba nepfungwa dzangu. Vanofungidzira kuti inini ndakapusa tu vana mukoma Nashe ndiri pamurume, vachingondizvarisa chete, promising me that he is going to leave his wife. Iko zvino zvimukoma vava kunditi kuisland ikoko kwauri uri kufanira kuti unge uchimbogara. I will make a plan yekuti ndinge ndichizomboya ndichizokuona, like what he did mukoma. Vakandiitisawo nurse aid, then ndokubva vazoita zvekunditengera COS. Nemurume wangu tava kunoku kumhiri kwemakungwa, but hatozvizivi kuti ndakatanga kudanana navo pastor ava kubva ndichitori form 4. Amai vangu pavakatangawo kuenda kuchechi kwavo pastor and prophet ava, ndokubva vandiudza kuti vainge vachindida. Ndakarara navo ndokubva ndaona kuti ndainge ndava nepamuviri, ndokubva ndazopomedzera murume wangu nhumbu isiri yake.
even though my mom knew kuti ndainge ndamitisiwa naProphet. Prophet then promised my mom that he was going to buy a house. Imba iyoyo yakazonetsa kani. My mom had to threaten this man kuti he was going to the police, otherwise if he did not buy my mom the house as he had promised ye. Ndo pakazotengwa imba iyaiya, kunyange matitle deeds kuzobuda kwawo ainge angori mahwani. After that, my mom then told me to make sure kuti I was not going to fall pregnant for him like ever again. But dambudziko ravo Prophet handizivi kuti vane mishonga yavanoshandisa here, but vane kamwe kamunakiro kavanoita kekuti vakakunyengerera unosvika pakubvuma kuti unge uchivazvarira zvekare mwana, even though when you can see kuti he is a womanizer. So after I had my first child, then my second child ndakazoita nemurume wangu, but my last born ndakazomumitisiwa naProphet zvekare. So vakabva vazoona kuti vana vacho vataita vava vaviri, and the evidence it is just too much. Ndo zvavanoita, vane umwe musikana ari kuSouth Africa, umwe ari kuBotswana, umwe wandakanzwa ari kuChina, umwe zvekare ari kuUK, neni ndiri kuno kuIreland. So he makes sure kuti vakadzi vavanenge vamitisa vanogara vari out of the country because he is afraid, havadi kuti vanhu vange vachizviziva kuti vane vana outside of his wedding. So mukomana achitakauya kunoko, murume wangu haana kana chaanomboziva. Ndakatongomuudzawo kuti I am hustling for a COS. Iye anotofungidzira kuti ndichiuya kunoku, the COS that I got, it was just a sponsorship from the company, but rakatoita zvekutotengerwa mukoma. So ndiyo secret yangu yandiinayo, but baba ava vari kuda kundijairira. Vainge vakandivimbisa kuti vacharambana naamai Prophetess, but inini handichakwanisi kuramba ndakangomirira promises acho anyanyisa, even though I know kuti he is a womanizer. But sezvandakuudzai kuti murume uyu ane kamwe kakunaka kaanoita, uye zvekare ndinongomuda so, and I want to be his first priority. Handidi kuti ndige ndichizova third kana kuti fourth ameno mumwoyo mavo kuti ndiri nhamba ani, but ivo vakandiudza kuti mumwoyo mavo nditori pamberi, hanzi kumberi kwekumberi kwaamai Prophetess, which gave me some confidence. But now I am starting to lose that confidence because vane kapresent kavakabva mukutengera amai Prophetess, in which vainge vakatonditumidzira mapictures vachinditi pane zvinhu izvi, what would you want, as if you wanted to buy it for me. Ndakazotoshamisika kuti ko amai Prophetess ingawani zvavava kuposta tumagift twavo pamastatus. Ndakarwadziwa mukoma kuyeredza misodzi zvekuti muswero wese wezuva ndiri kubasa, client ndakaswera ndichingoiita rough because ndainge ndakatsamwa, but he is tasting my patience. Havatombondizivi mukoma kuti ndinonzani. I have 2 kids. I am going to claim for maintenance kana vakasaramba mukadzi wavo vagonyara, because obviously when I claim for maintenance it is going to be in the public domain. Munhu wese achazozviziva manje kuti ndakamitisiwa, ndakapiwa vana vaviri naProphet. Obviously kune vamwe vachazouya zvekare, in which he has avoided to do that. Pavakadzi vose vavakamitisa, he has been treating us right, but I want more than money. I want his attention, I want his love, I want to be his first priority. Ndikuda kuti vana vangu vange vachizokura vaine bond nababa vavo, not kuti ndige ndichizovaudza kuti your father was a prophet, kukana vakazongofa naye vana vangu ava vasina kumbopiwa mafatherly blessings nababa vavo. Because kana kuri kunzi kusangana kwatinenge tichiita kana kungori kwehwaku mukwaku kwekuti we do everything in secret, it's obvious kuti vana vangu vanongosvika pakukura ndisina kumboenda navo kunovarakidza baba vavo. When you post my story ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hey, pakaipa hanzi havandizivi Prophet ava kuti inini ndinonzani, hanzi ndikuda kuva his first priority. Are you sure vanzvadzi kuti muri kumberi kwekumberi kwaamai Prophet, yet vari ivo vane wedding ring on her finger? Ameno, ngatitaurei
navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mainge muri mugore ra2010, ndazongochinjawo makore mukoma, apo pakaroorwawo imwe cousin sister yangu. So paakaroorwa mukoma at that time ndainge ndichidanana nerimwewo gangster rainge richigara kuGlenview. Murume uyu he was a married man. Mushure mekunge ndatanga kudanana naye ndopandakatozviziva kuti even though ainge ari mupurisa but he was a gangster. Vaitorova maraids mukoma, vachitoba mumashops, vachipindira maindia, vachitoshandisa nepfuti dzekubasa, vachibira maindia, varungu uye zvekare nemanigerian. So aiva nemari murume uyu. Nepapazi ndakazomuudza, even though ndainge ndava kuziva kuti yainge iri mbavha gangster, ndikamuudza kuti my cousin sister was about to get married, so the boyfriend at that time was in Australia. Ndo panguva iya yekuti vanhu vazhinji vaingoenda kunana Australia. Akazouya mukoma nashe and with the intentions of marrying my cousin sister. Akabva anditi ainge achida kuti tinge tichironga dhiri, then we were going to split the money in half. Ndikati dhiri rei? Akabva anditi musi wemarooro kana mari dzapedza kubviswa then unongondiudza. Ndobva ndazouya nevakomana vangu tobva tatorova bhegi. So ndakabva ndatoona kutoti this was a perfect opportunity yekuti ndige ndichitongowachisa cousin sister yangu apa tainge tiri kumba kwavo, apa amai vake vainge vachivhaira mukomana nekuda kwekuti mwana wavo ainge aroorwa. Panguva iya yekuti mari dzainge dzatopedza kubviswa, vakwasha pavakazodanwa kuti vange vachiuya kuzoombera and also to meet vanatezvara paya, ndipo apo pandakabva ndazotexta ndikati baby zvaita kunoko. Ndokubva vachizouya mukoma, vakangouya vaine pfuti dzavo, vainge vari 6 mukoma. Pfuti dzakabva dzaburitswa, kana neni mukoma ndakanzwa hana yangu ichirova pandakanzwa pfuti dzichikokewa zvikanzi mari tikuda mari. That is how we got robbed. Vakatora mari yose mukoma, tikangosara takati tuzu. But mumwoyo mangu ndainge ndichifara, ko ndaigoziveiko kuti a gangster is a gangster. If he promises you this, he is not going to do that. Mukoma handina kana sent randakazombopiwa. Munhu ndokubva achondiramba apa kuti ndige ndichienda kumapurisa. Akatondiudza kuti ukangoenda kumapurisa chete, I am going to kill you, I am going to kill your mother, I am going to kill your father, and you are not going to enjoy life. Mukoma nachi ndokubva ndatongonyarara paya. Ndakatongovharwa mari nemufaceware ndokuzotorambana kwatakazotoitawo ipapo. Kana mukapostawo nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Boyfriend ye cousin sister yangu akazotodzokera zvekare, ndokubva azoshanda akazodzoka akabva azoroora, but it was not like the same. Pekutanga mukoma mpaka buda mari, munoziva inonzi mari, but kechitu zvainge zvangovawo zvezvya zvekungotamburira. Patoriwo neumwe mufesi uyo akazofungidzirwa kuti ndiye ainge aronga matsotsi, akarohwa nemapurisa mukoma. Zvakanzwisa vanhu tsitsi zvokuti kana vanhu vega even mapurisa vakasvika pakuti uyu haana kana chaanoziva. Akaita nguva asingagoni kufamba kana kutaura asingagoni after he had been tortured. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe. Pane imwe message zvekare yandanga ndiri kutsvaka yavamwe mukoma avo vari kuti vari kumhiri kwemakungwa, but I was still trying to find that message, but ivo vainge vachiti hanzi pandandiri kuZimbabwe I was part of the torturing squad. I can't get the message. Vanga vaine confession yavakanditumidzira, but ndikazoiwana message iyoyo ndichaiverenga. Hanzi pandaiva kuZimbabwe ndaiva musoja, was part of a torturing squad. Zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. So ndine umwe mukadzi uyo wandiri kudanana naye. Mukadzi uyu akanaka mukoma nachi zvekuti akatoitawo mistake kudanana neni because ainge achisangana nemachallenges wo ainge achisangana nawo
mumarriage make, ndiwe muno muSouth Africa. So ndakamunyenga, then to my surprise ndokubva atobvuma. Ndakati ndatanga kudanana naye, that was when I found out kuti she was experiencing a lot of pain in her marriage. Ndokusaka ainge akandibvuma, ndikabva ndatoona kutoti munhu uyu kana kuri kunzi akazogadzirisana nemurume wake marriage yake ikatanga kuflowa zvakanaka, it means kuti she won't give me any of her attention. So nerimwe zuva mukoma takati tiri zvedu kumba kwangu, ndokubva ndachizongotora foni tikabva tatanga kutorana mavideos. Ndakamuzomudza kuti ndaike ndadelete mavideos, but ndikabva ndazoenda kurecycle bin and then I restored those videos. Ndikabva ndazomaseva mulaptop uye zvekare nekuemail kwangu. So mukomana ashe ndo mavideos andinoshandisa apo paanenge ava kuda kundiramba. Ndinomutumidzira video ndobva ndati baby kanirangarira panguva iya patainge tichinakidzwa tichifara. So iye anobva atanga kuchema achinditi you still have those videos, what is going to happen if those videos leak out into the public, because face yake inonyatsokuoneka but yangu haioneke. Then anobva atongonditi please do not do that. Ndobva ndamuudzawo kuti newewo do not do that, do not break up with me. So I have been blackmailing her for a very long time. Iye zvake I can see kuti she's no longer into me, but mukoma I am still into her because mother ivavo vakanaka zvisingaite. I just took a chance on her and I am still blackmailing her and I mean it. Pose pande nchimuudza kuti kana ukandiramba ukandirwadzisa ndinomalekisa mavideos awa. This is my own way of keeping her by my side. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, but hey, that is a very dangerous game that you are playing mukoma. Munhu uyu anokwanisa kukutsvakirai vanhu vekuti vanokuurayai because you are pushing her and you are threatening her kuti ndichalikisa mavideos atakatorana apo patainge tichiita bonde, but you are going to see kuti munhu uyu kawe ichazosvika nguva yekuti achangozviudza kuti munhu uyu it is far much better ange achingofa. But ngatitaurei navo mukoma vedu ava mcomment section, also helping him understand the dangers of the things that he is doing. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai izvo. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Iniwo ndiri kurarama ndiri kunoku kuZimbabwe uye zvekare ndakamitisawo cousin sister yangu. Ndiri mukomana ndine makore 20 years ekuberekwa. Cousin sister yangu iyo ine 22 years. So akauya kubva kumusha ndokubva atanga kugara pamba pedu. This was last year because she goes to university. So pane zvakazongoitikawo mukomana ashe, nerimwewo zuva takangokarukawo tava kutongotanga kubatana. Then ndokubva ndarara naye and I found out kuti ainge asina kumbogara akarara nemurume before. We continued doing this, but taingozviita usiku masikati tinenge tisingatombodi kana kuonana. Maybe it is because nyadzi chaidzo dzekuziva kuti izvi ndo zvatakaita. Then after that mukomana ashe ndopa akazoya kwandiri ndokubva azondiudza kuti iye ane pamuviri. Takatombozama kuti tinge tichipabvisa pamuviri apa kuzonosvika amai vachizozviziva kuti ndainge ndakamumitisa uye zvekare mushure mekunge ndamumitisa ndipo apo pandakabva ndachizomupa mushonga wekuti anga achibvisa pamuviri. My mom also participated. That is why the family is now divided, because ivo amai guru vakabva vazozviziva kuti ndo zvainge zvakaitika and amai vakatombozamawo kuti vange vachitibatsira kubvisa nhumbu iyi. Now the family is divided because zvava kutozivikanwa only in the family, it is a family secret. Saka gogo kumusha vari kuti chingosiyanai nazvo, musaibvisa nhumbu yacho because kana yaramba kubva yatobva, because baba vainge vakati tinge tichita zvekuenda kumadoctors then obva aitwa operation and abortion. So ndiyo secret yangu yandiinayo mukoma, padeni hapatomborina kana peace zvachose nekuda kwekuti ndakamitisa cousin sister yangu. Ngoma kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo, kune mwanakomana uyo. Hey, zvakangoma hazvo vedu we.
kuzviita imbwa here vakomana, because imbwa ndo dzinoita hunhu hwakadaro hwekuti dzinenge dzisina basa nazvo kuti iyi ihama yangu, ava ndeamai, ihanzvadzi yangu. So let us try to speak with him in the comment section. Hanzi zvinoita here zviri kutaurwa nababa zvekuti tinge tichienda hanzi toenda kumadoctors, then kana taenda kumadoctors then tobva tangonoita iri abortion pakaipa kani. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu nakavika uchitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai, ndine makore 44 years ekuberekwa. Handizivewo kuti chii. Inhauye kuti ndakangopindawo mumarriage ndikangozivawo murume 1 kusvika pandakazotanga kuita chihure. Ndakazotanga kuita zvechihure ndazouyawo kuno kuSouth Africa. Pandainge ndichiri kuZim ndaitova munhu ainge ari right, ndaiva nerespect, but maybe inhau yekuti ndainge ndisina kana kumbogara ndakamboendawo kubasa. Murume ainge asingade kuti ndinge ndichienda kubasa. Tava kuno ndokubva tatanga kugara pane rimwe prazi. Upenyu hwemukomboni ndaingounzwa mukomanashi. Mukomboni munoitwa chimwe chihure chinosemesa. Saka taizoti kana tasara takagara paya ndakabva ndatanga kuwiriranawo nemumwe mukadzi wandainge ndichitoremekedza nekuda kweage yake. Ndo pandakabva ndazofind out kuti ainge achitodanana nekamwe kamukomana kainge katori kuma 20 something. Apa mukadzi uyu at that time ainge atori kuma 48 49, vainge vakura amai ivavo. Ndakafungidzira kuti zvimwe kuda vainge vachinyepa mukoma. Nerimwe zuva takati takatogara, then kamukomana kaya ndokubva katouya. Dzainge dzitori kuma 88 kamukomana aka pakakauya kachichovha bhasikoro. Mukoma ndokubva kazopa mukadzi uyu mapotatoes, ndokubva vatopinda. Ndakaseka ndikati saka amai ava vane shuwa yekuti vava kutovatirwa mapotatoes iwawawa. Vakapedza nguva vangorimo vanhu vachichemedzana mazvinzwa. Ndokubva kamukomana kaya kazobuda kakaenda. Ndikatoti ko ndo zvinoitwa kuno. Saka nekuda kwekuti ndainge ndava kungowirirana navo, ndipo apo pavakabva vachizondiudza kuti friend yekamukomana kavo yainge ichindida, ndikabva ndabvuma mukoma. So each and every weekend taitobuda tobva tatoenda kukomboni kwavo, kana kuti taingosangana muzvisango takawaridzawo chizambia. Uyo akawaridza chizambia nemunhu wake, uyowo akawaridzawo chizambia nemunhu wake. Mukoma paitotengwa kani zvimakingsley nezvimazimba, totonoswera tiriko kusango kupikiniki ikoko tichitonakirwa. So ndakabva ndanakirwa nechihure because ndainge ndisina kana kumbogara ndakatesta umwe murume, ndainge ndichingoziva wangu murume chete. Most of all kamukomana aka kaizivawo kunditengerawo zvandainge ndichida. KFC chaiyo mukoma ndainge ndisingatomboizivi. Kaiti kakaenda mutauni kobva kandiudza kuti ndiya ndakutengera KFC, tobva tanosangana muzvisango mukoma, tobva tadya streetwise yedu muzvisango imomo. Ndakazoti ndagraduata pachihure vana foromani ndakadanana navo, ende ndaiti kana ndikapinda mutauni kungonyengwa chete ndobva ndabvuma nemunhu wangu tozoita appointment ndichiendetwa kunana Galitos, vana KFC. Ndainakidzwa neupenyu kani mukoma kusvika pari zvinozvi ndatova hurere makoko, ende murume wangu haatombofungidziri kuti ndinoitawo zvechihure. Ipapa pandiri kudanana neumwewo murume, but murume wemunhu. Apa mwana mudiki kwandiri mukoma, ndinoita sekunge ndinongonakidzwa nekudanana navo vana vadiki vezera rangu. Handitombodi kana kuvaona, ende ndine dambudziko rekuti ndinonyara kukombera chikomba mari ameno kuti why. Ndauyawo nesikireti yangu mukoma. Vanoda kujaja izvenyu hazvina hazvo basa, asi ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndatova hure remakoko, hure chairo hure remakoko. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu.
Mukomanashi, ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 27 years ekuberekwa. Ndakaroora but mudzimai wangu pari zvino kutaura kudai atori nepamuviri pemwana wedu wenumber 2. I think I am about to destroy my own future. Ndine umwe mukadzi wandiri kudanana naye. Mukadzi uyu anoita zvemadhiri, saka ari kundishandisa Mukomanashi because anoti kana ava kuda kupinda mutauni nezvinhu zvake izvozvo zvemadhiri zvinenge zvichipisa anondifonera, then tobva tatopinda mutauni. Anenge aine maroadblocks avo aanenge achida kuavoida, so ndini ndinenge ndichidriva motikari. So ndakabva mukurota hope dzakandityisa. Ndakarota baba vangu vachindisunga. Baba vangu vakashayika zvavo, vainge vachindisunga. Mushure mekunge vandisunga ndokubva vatoenda neni, ndokubva vatonditi isarudzo yako, because ndakavabvunza kuti nai baba, ko wai mava kuda kundisiya kunzvimbo ino inogara vasungwa? Vakabva vanditi isarudzo yako mwanangu, handiti wada kuti mhuri yako inge ichizosara ichitambura, saka ndo sarudzo yako iyoyo, chigara kuno. Pandinovabvunza kuti ko mhosva yangu ndeyei nhai baba, vanobva vandichitarisa maoko ako. Ndobva ndaona kuti maoko angu anenge akatsvuka ropa. Ndiri musel mandinenge ndiri, ndinobva ndatoona kutoti munenge muine chitunha chemumwewo murume anenge achiratidza kuti anenge akapondewa. Ndobva ndavabvunza, vobva vanditi uri kugobvunzeiko nekuti waparira dzinza rangu? Hausi kuzviona kuti murume uyu ndiwe wamuponda here? Ndokusaka ndauya newe kunoku. So kana kuine vanokwanisa kududzira hope mukoma, please ngavandiisirewo audio, mubva mandiforwardirawo audio yacho. Mukadzi uyu handizivi kuti ndodini, ndoramba ndichidanana naye here kana kuti ndongosiyana naye. Ndava kutya kuti zvimwe kuda mumadhiri ake sezvandakarota, maybe ndichazopedzisira ndauraya munhu. I don't know, because anongoita yose yose mukadzi uyu, zvimwe zvacho hazvitauriki unless kana wava kuda kuti vemutemo vange vachizokutsvaka. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna officer avo. Run with your life my brother, just run with your life, because nyaya idzi dzamuri kutaura idzi kaidzi dzinotyisa, even though musina kundiudza kuti what is it exactly that you transport, but kuzorota maoko enyu akatsvuka ropa uye zvakare muchinzina baba venyu makaponda munhu, ndokusaka vauya nemi kujeri ende mumuri mava nengozi. I think hope idzodzo hatitombodi dudziro. Munozvionawo sei vedare? Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndinoda kureururawo kuti ndakaenda kune imwe n'anga nekuda kwekuti ndainge ndisingadi kuti business partner yangu inge ichibudirira. He is losing everything. Saka mari yose yaanoita mubusiness redu, mari iyoyo inongouya kwandiri. Ndakapiwa mushonga unobira vanhu mari, saka kuti ndige ndichikwanisa kukubira mari, zvandinoita ndinokukweretesa mari. Kana ndakukweretesa mari, paunodzosa mari iya dzimwe nguva ndinokwanisa ngokuudza kuti you know what, there is no need, I know your situation, saka there is no need at all yekuti unge uchindidzosera mari iyi pari zvino. Unokwanisa hako kuzondipa mari iyoyo later on. So ndozvandakaita pabusiness partner yangu. Ndakamuona kuti munhu anoronga ende ainge achikwanisa kuronga kundidarika. Taiti kana taita mabhindauko edu takaita half paya, iye oenda kudheni kwake, iniwo ndoenda kudheni kwangu. Then ndaizoona kuti ko ingawani vatotenga chakati, vatenga chakati. Vakadzi munongovaziva. Mukadzi wangu aingoti kana akaenda kumba kwefriend yedu, then over atoti ko vanhu ava, why is it mari yavo ichishanda than mari yaunouya nayo mumba? Vakadzi munongovaziva kuti vanokupa pressure. Saka marriage yangu yainge yava kutosheka Mukomanashi. Ndipo apo pandakabva ndachizoenda kun'anga in secret. Then n'anga iyi ndakatongoibudira pachena kuti ndainge ndaronga kukuvadzisa friend yangu. Ndainge ndichida kuti munhu uyu ange achifa, but n'anga iya yakabva yanditi it is not necessary, tichangoita kuti zvake zvinge zvichingodhakwa chete, uye zvakare ndichakupa mushonga uchaita kuti unge uchizova mupfumi
nanhasi uno ndo zvandinoita izvozvo mukoma Nashi. Ndinoti kana munhu akauya kwandiri ndinomukweretesa mari, kana akazodzoka kwandiri ndobva ndamuudza kuti there is no need yekuti ungochindidzotsera mari iyi pari zvino. Izvo kwani mukoma Nashi ndinenge ndichitokubira mari as long as uchiri nechikwereti changu. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hakuna anoda kukundwa pasi pano pezuva, kunyange tikanzi tada kunyatso kuverifya pane vanhu vose vachataura zvavanoda pamusoro pesecret yangu. I know kuti vazhinji vacho ivowo havatodi kutokundwa. Kana munhu ukaona sekunge wakundwa mukoma, unototi unge uchiita plan sezvandakaita. Vamwe ndo vanoenda kun'anga, vamwewo ndo vanoitawo maplans avo, asi bottom line is that tose tiri vanhu takangofanana, tose takangozvarwa tiine mweya wegodo neruvengo nekusada kukundwa, in which I call it positive competition. Aya vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Positive competition yekuita sei muchienda kunogadzira vana vevamwe vanhu mun'anga, simply because imimi mari yamuri kuwana muri kutadza kuishandisa zvakanaka. Now mava kuda kujustify muchiti positive hanzi chii positive muchitaura chirungu chenhema mukoma. Gadzirisai unhu hwenyu uye zvekare try to reverse whatever that you did. It is evil ende mune ramangwana zvinhu izvozvo zvinokwanisa kuzokupandukirai. Hanzi kana ukangoona chinhu chinokupa mari wakangogara, ziva kuti watorombeswa. So kutorombesewa kwamakaitwa ikoko mukoma, very soon you are going to see. Ngatitaurei navo mucomment section. Ndekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura kuti ndinewo madhiri angu andinoita. I do go to university mukoma Nashi, saka ndinotsvakirawo vasikana vaivai vandinenge ndichitoona kutoti uyu kumba kwavo kune nhamo. Vamwewo ndo vanenge vakauya kuno kuHarare, saka mari chaiyo anenge asitomborina. Ndinobva ndazomutsvakira mbinga. So inini ndine mari yandinowana, mbinga inenge ichitsvaka musikana inondipa mari, uye zvekare nemusikana uyo anenge achitsvakawo mbinga anondipa mari. So nguva zhinji mukoma Nashe ndinotongonopika up musikana uyo anenge anzi nembinga after ndamutumidzira mapictures kuti pane vasikana vakadai so uri kuda upi over handiti ya uyo anoita for tonight. Ende ndakatosvika pakutotenga motikari mukoma nekuda kwemabhendauko angu iwawawa andiri kuita. Then ndinobva ndanopika up musikana uya. Then mbinga ndinobva ndaiudza kuti there is no need yekuti munhu uyu unge uchimupa mari yacho unondipa inini directly. Then ndobva ndachizomupa musikana uya after the whole night pandinoenda kunomupika up, kungava kuri kuhotel kana kulodge. Ndobva ndatora commission yangu. Dzimwe nguva ndinototora yakatowanda kudarika yaanenge apiwa, because hustling iyi ndeyangu, ndiyo confession yangu yandinayo. But mukoma ndinewo umwewo murume wandiri kudanana naye, is lawyer, saka akanditi zvinhu izvi zvauri kuita zviri very dangerous. Akanditi you are now running a prostitution ring ende unokwanisa kusungwa because zvinosungisa, but the money is good. Nai mukoma, ndingaitawo sei kuti zvinhu izvi ndinge ndichizviita like legit? Zvinotendedzwa here munyika medu kuti unge uchizova ne-an agency yekuti une vasikana vako? Do not get me wrong mukoma Nash, I think it is a good business idea. Sezvo kusina mabasa kunze uku, ndinenge ndiine vasikana vangu handiti ndobva ndarejista company yangu. Vasikana ava vobva vatanga kundishandira vachiprovida maservices iwawo ekuti vanenge vachienda vachinorara nevarume, but varume ava vanenge vachibhadhara kambani yangu directly. Todawo kubvunza kuti zvinoita here mukoma? Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Yes, your boyfriend the lawyer he told you the truth. Zvauri kuita izvi mwanasikana, zvauri kuita izvi unofira mujeri, ende unofira mujeri zvechokwadi. But hanzi munyika medu mune high level of unemployment,
saka vasikana vose ava vasiri kuenda kubasa ko ndikatanga kampani yangu then vasikana ava votanga kushanda professionally vanenge vachienda vachinofadza maclients. Hanzi haisi idea here yakanaka. Zvimwe kuda unokwanisa kuenda neproposal yako kuna Minister of Youth and and what neve Minister of Trade and what maybe uenda neproposal yako ndo vanokwanisa kukuudza kuti zvinoita here kana kuti hazviite, but inini maonero angu I don't think kuti mutemo wenyika ungazvitendedza izvozvo. Munozvionawo sei vedare, is it a good idea yataurwa nemwanasikana uyu kuti sezvo munyika muine high level of unemployment zviri nani kuti vanasikana vange vachizoshanda as maprofessional workers vachifadza varume vavanenge vachida kufadza. Zvakangooma hazvo vedhuwe. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndinoshanda samaid. So ndakabva ndachizoziva kuti madam boss vangu ivo vane chikomba chavo. Pandakangozviziva kuti vane chikomba, ndakabva ndachizoudza ivo murume wamadam boss akabva achizongoti kwandiri zvino zvawandiudza ndichaita sei. Ndikabva ndati maybe if you break up with your wife, because Bible rinoti mukadzi anotendedzwa kurambwa kana kuri kunzi ukazviziva kuti ari kukuhurira. Then vakabva vachizodzoka kwandiri vakabva vanditi how about iwewe ndikangodanana newe uchindibvisa stress. Saka kutaura kudai so mukomanashi ndakangovasiyawo vari pahanging. Ndikati let me think about it. Honestly inini hangu handivadi because ndinewo munhu wangu wandiri kufambidzana naye, but he has promised me kuti vanokwanisa kundipa mari. Ndodawo kubvunza kubva kune vedare renyu, especially kana kuinewo vakamboshandawo as a maid ukabva wazotanga kudanana nemurume wamadam boss wako, what are the advantages and what are the disadvantages, uye zvekare kana usingadi kuzobatwa nekukasika munoita sei, how do you see each other, how do you sleep with each other, because iyowo murume uyu anotoratidza kuti experience yacho haatomborina, because those were the questions that I asked him. Ndakavabvunza kuti alright toti tabatwa then what, uye zvekare how are we going to see each other. Haana kundipa mhinduro dzakandifadza. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. That is the secret that I am keeping from my own boyfriend. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna kune mwanasikana uyo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so. Ininiwo ndinoda kureurura kuti kutaura kudai so takatowandisa imwe Range Rover yatainge takatora nechikwereti nemudzimai wangu takauya kuno kuSouth Africa about 12 years ago ndokubva tatanga kushanda. Saka takabva tachizotora imwe Range Rover on top of other sports cars that we have. Mudzimai wangu akatomboramba akati motikari iyi inodhura because it is 2022 model Range Rover Sport, but ndainge ndichiida. I bought it for ye mukoma, but takabva tachizotadza kubhadhara ma-installments ayo. Kutaura kudai bhengi riri kutoitsvaka motikari iyoyo. Apa ndakabva ndachizotaurawo noumwe mufesi wandinoziva anoshandira this other tracking company. Then we removed that tracking unit zvekuti motikari iyi it is in ghost mode kutaura kudai so. Saka ndiri kutsvakawo vanhu vanokwanisa kundibetsera. Yes, I know kuti this is a public platform and this might have other consequences, but ndinongonzwa zvichinzi motikari unokwanisa kana kutongoiyambutsa nekurwizi uko mukoma. How do people do it? Because motikari iyi ndoda kuti inge ichienda kuZimbabwe, but nyaya iripo zvangofanana nekuti yanguva motikari isina mapepa, because takatotadza kubhadhara insurance tikatadza kubhadhara ma-installments ayo a very long time ago. Saka nyaya yatongova pamukomana ndeyekuti motikari iyi kuti inge ichikwanisa kudzosawo dzimwe mari
ibhadharira motikari iyi panguva yacho patainge tichiri kukwanisa kubhadhara mainstallments, ndinofanira kuti ndige ndichizoita smuggle out of South Africa yobva yaenda kuZimbabwe. Nhai maprocesses acho anofambiswa sei? Unodarika nepabhodha directly here kana kuti situation iyi yandakatarisana nayo zvinotongoda kuti motikari yacho inge ichienda nekurwizi? Ariko here maagency anokwanisa kundibatsira kuti motikari iyi inge ichienda kuZimbabwe? Uye zvekare kana yazosvika kuZimbabwe ndinenge ndozozvifambisa sei kuti motikari yangu inge ichizoendeswawo musystem, ndinge ndichizoisawo mayellow plates? By then I am looking forward kuzochinjisawo machasis number, mavin number nei. Ndakangonzwawo kuti kuZimbabwe zviriko zvekuti motikari inotochinjwa chasis number nevin number, then kana yava neyellow plate ndobva ndachizodzoka nayo kuno kuSouth Africa. That is what I want to do. Please do not judge me, because zvatinosangana nazvo mukurarama zvakasiyana-siyana. Kune anenge achida kundibatsira ngaakupei mafone numbers ake nequotation. I prefer kuti munhu angonyora quotation pachati renyu motanga maforward kana ndikaona sekunge zvinenge zviri affordable than to just sell it muno muSouth Africa, then I will contact that person. It is a Range Rover Sport Mkomanashi 22 model. Ndinayo motikari iyi, hiding it from the bank. Hai, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Mukoma vedu ava unoziva kuti unotopererwa kuti woti kudii, unotoshaya kuti munhu omuudza kuti kudii, because marequest avo avari kudaka anototyisa zvekuti kunyange munhu akauya achiti I am an agent, it's obvious. Inenge itori CID mutora shanga chaiyo. I won't even believe kuti anenge ari munhu anenge achida kuvabatsira mukoma ava kuti vayambutse motikari yavo inge ichienda kuZimbabwe. But hanzi ndinongonzwa zvichinzi nekurwizi anything can go through. Wakambozviitawo here? Unewo motikari yako yawakaendesa kuZimbabwe here nekurwizi? Kana uchida unokwanisa kuuya wombotiudzawo kuti wakazvifambisa sei. We won't translate nyaya yacho kuchirungu, tinongoisiya iri muchishona. So you can come to my inbox. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Secret yangu iyi yakamira sekudai so. Ndoda kureurura kuti last month Mkomanashi wainge uri musi wa 10 November pandakarara nemurume webest friend yangu, because ndainge ndabva mukutukana nefriend yangu. From there on ndakabva ndatongoudza murume wefriend yangu kuti handizombofi ndakarara naye zvekare. Mkomanashi ndakatukana nefriend yangu, zvakangotangirawo mugroup ndobva tatukana paya kunosvika kuinbox. Takazotoshaudana mukoma zvekuti takazotopedza November wose tisingataudzani. Then ndopandakabva ndachizongotanga kungotaura nemurume wake after andibvunza kuti why ndainge ndava nemazuva ndisingauyi kumba kwavo kuzovashanyira, because almost daily ndaitopfuura nekumba kwavo. Takatanga kutaura paya ndakambotanga ndichifungidzira kuti zvimwe kuda yenge iri friend yangu. Ndikazotoona kuti ingawane murume wacho mushure mekunge ndamuti isai voice note. So akati aisa voice note ndikamutumidzira sticker. Ndainge ndichida kungoona kuti anoita sei. Ndakamutumidzira sticker rumwe murume ainge achitamba nesikarudzi yemunhukadzi, ndobva anditumidzirawo mastickers ake. Tikatongoramba tichitongotaura paya. Takataura mukoma kwenguva refu kudzamara ndichizonorara naye. But after doing that I felt so bad mukoma zvekuti ndakabva ndatotanga kuregreta kuti what I did I will never want to do it again. Ndiyo secret yangu Mkomanashi, ndinodawo kuti Mwari vange vachindiregerera. But munguva yacho yandainge ndichizviita I feel so good. Amene kuti why, maybe inauye kuti sezvo ndainge ndabva mukunetsana nefriend yangu, maybe that is why it felt so good. But I don't think kuti I can ever do something like that ever again in my life. Tava kuwirirana zvedu zvekare nefriend yangu, but ndogara ndichizvibvunza kuti asi kana kuri kunzi akazozviziva kuti ndo zvakaitika, then what will happen between me and he. Ndipostireiwo nyaya yangu, mukandipostera nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi iyi mukomana I was so excited. Makambondipa mamwe mafone numbers eumwe murume uya wamakandipa, so akazouya kuno kumanje. Tichiri kuno kuSouth Africa, we were supposed to go to Zim together. Akauya kuno mukoma. I was excited, but nyaya yavapo. Iye ari kuda kuti tiite bonde, anoiti anal. Hanzi arikuda kuti tinge tichiita anal sex mukoma. Inini zvinhu zvakadaro ndainge ndisati ndakambozviitawo muupenyu hwangu. So tainge tiri kuhotel this other night, ndokubva achizotanga kundibata in the wrong places, in which ndakabva ndatongopera mafeelings. Akabva anditi uya akatimboita anal because zvinonakidza. Now I really do not know kuti ndoita sei. Munhu uyu ndanga ndichimuda because he's like my only hope kuti ndinokwanisawo kuzoendawo kumhiri kwemakungwa, but what he wants us to do manje handava kutya. I don't know, please advise me sezvo muri imi makandipa mafone numbers ake. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ndo message yandakatumidzirwa. Vakandifonera vachinditi munhu uyo auya mukomana I went ku OR, I picked him up, everything is fine. Ndokubva vazotumidzira message iyi. Zvakangooma hazvo vedu hanzi vari kuda kurara neni nekumwe kwacho kuya. Pakaipa. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ininiwo mukoma nashi ndine business rangu kana ndiinaro, uye zvekare ndine marestaurants maviri muno muHarare. Ndo zvandakaudzwa izvozvo nen'anga yangu kuti ndinofanira kuti ndinge ndichizoita mabusinesses awa kure nemusha wangu. Ndainge ndichimboda kugweru kana kuBulawayo, but ndakazosarudza Harare sezvo Harare iri iyo CBD. So mukomanashi mukurombawo kwangu kwandakaita ndakashandisawo umwe musikana uyo wandainge ndichidanana naye. Ndakamushandisa pamhiko dzangu, then ainge asingatombozivi. Then pane zvandainge ndichipota ndichitora paari ndichizviendesa kun'anga. Zvekare neimwewo t-shirt yake yandakangomuudza kuti ndainge ndichida kugara nayo. T-shirt iyi kutaura kudai so ndakaisa mune rimwe saga. Musaga umu ndo munogara dende racho. Dende iri rine ropa uye zvekare ndo rinondipa mari. Dende iroro rinototaura neni, uye kana nguva yacho yakwana yekuti ndinge ndichizouraya kana iri mombe kana ndatadza kuisa munhu, because ndinofanira kuti ndinge ndichideura ropa pagore zvisinei nekuti munhu iyeyo wandinenge ndauraya anenge ari weukama here kana kuti anenge ari mutorwa kwandiri. Mukomanashi ndinobva ndachizouraya mombe tobva tadya zvedu. Saka veukama havatozvizivi kuti vanenge vachitondibatsira kuzadzikisa mhiko dzangu. Uye zvekare ndine mwana wangu uyo ava kupenga. Mwana uyu mukoma ava neimwe obesity iya isiri normal, zvekuti kana kufamba haachatombokwanisi kufamba. Asi kana munhu ukatarisa mapictures ake apo paainge achiri mwana mudiki, unotoona kutoti ainge asimborina kana muviri waava nawo sezvaaita pari zvino zvemukomanashi. It is because naiyewo ndinomushandisa. Pane chimwe chikwambo changu icho chinopota chichirara naye ndo chinokonzeresa obesity, kuti ange achizova neobesity. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Nditori nenguva dzekuti ndinotomboenda muninga ndiine dende riya ndinenge ndakaribata, riya rinogara rakazara neropa. Ndinorara muninga imomo. Pane zvimwe zvinhu zvinouya mukomanashi zvinenge zvichirara neni zvakaita zvimhuka, but zvinenge zviri zvikadzi zvimhuka izvozvo zvinorara neni.
Kana zvarara neni kudaro, ndinotomboita mazuva ndichirwara kuzvimba makumbo, kumeso uye zvekare nemaoko, kuita kunge munhu ava neproblem yemakidneys. Ndizvo zvikwambo zvacho izvozvo zvinenge zvichindirwarisa. Komana she nditoriwo nemari dzangu, but mari yacho handisi kumboona kana kushanda kwayo ini, because mhiko dzacho nemitemo yacho yakawandisa mukoma. Please post my own story, makavigawo chitupa changu. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi once a month ndinodriver kubva mumasvingo ndichiuya kuHarare ndisina kana chandinenge ndakapfeka. Pamaroadblock vanombodarika sei nai? Unodarika sei nai mukoma? Ndakavabvunza but havana kuda kundipindura. Hanzi chidende ichi ndinenge ndakangochiisa papassenger seat ndobva ndadriver, then makuseni chitopinda muHarare. Ndakadaro. Zvakangooma hazvo veduwe. What shall it profit a man to gain the whole world and to lose his own soul? Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section, zvimwe kuda vanokwanisa kuzotendeukawo, then he starts to live a brand new life. Let us say no kurombwa. Hashtag kunyange ndikanzi ndatambura sei handimbofi ndakaromba ini.